Tokuchingamdzai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu kuNhai Pastor. Tiri mufaro wangu kuti tisangane zvakare tichibatsirana kupindura mibvunzo yatinayo inopinduka neBhaibheri. Pane mubvunzo wabvunzwa panapa unobvunzwa kwakawanda. I've heard vanhu vakawanda vachiudiscussa mubvunzo iyoyu. Regai tiuverenge panapa. kuNhai Pastor, 144,000 yatinoverenga kuna Zvakazarurwa inoreva here kuti ndivo vanhu chete vachaenda kudenga? Ndofunga vazhinji vedu todaira kuti hauso towirirana neni kuti akasike kutanga muchinzwa mubvunzo uyu. Saka zvinoreva here kuti kudenga kuchaenda vanhu 144,000 chete? Regai tiverenge kwainotaurwa kuna Zvakazarurwa kwacho pairi. Zvakazarurwa chapter 7 nezvakazarurwa chapter 14, but ndofunga ndichangoverenga Zvakazarurwa chapter 7. Inoti iyo, ndikatangire pavhesi ya 2 kuti ndokuenda pa 4. And I saw another angel ascending from the east, having the seal of the living God, and he cried with a loud voice to the 4 angels, to whom it was given to hate the earth and the sea, saying, hate not the earth, neither the sea, nor the trees, till we have sealed the servants of our God in their foreheads. And I heard the number of them which were sealed, and they were sealed in 144,000 of all the tribes of the children of Israel. Right, saka ndo pari kubva nyaya yacho kuti saka 144,000 avo ndivo vega here vari kuenda kudenga. Regai ndikasike ndati kwete, handizvo, because ndakuchitoverenga maje vhesi inotanga kutopindura mubvunzo uyu. Verse 9, after this I beheld, and lo, a great multitude, which no man could number, of all nations and kindreds and people and tongues, stood before the throne and before the Lamb, clothed with white robes and palms in their hands. And shure kwaizvozvo ndakatarisa ndikaona a great multitude, boka gurusa, which no one could number, raisagona kuverengeka nemunhu. Zvikanzi raibva kumarudzi ose nendudzi dzose nevanhu vese nendimi dzese. Pandoda ndepekuti they were standing before the throne. John haasi kumbotisiya tine fembera vanhu ava. John akavaona vakatomira pamberi pechigaro chaMwari, which means vanotori kudenga. Saka John akatoratidzwa vanhu vasingagoni kuverengeka vari kudenga. Saka munhu anodzidzisa kuti only 144,000 people are going to heaven anoda kutobatsirwa. Munokomuverenga verse 9. Ko ava vakawanda vasingagoni kuverengwa vanga vakamira pachigaro chaMwari kudenga ndevapi? It should be as clear as that. In fact, chirega pandaenda pamberi ndichitaura ndichiti mukanyatsodzidza nyaya iyoyi 144,000 muchazoona kuti vaverengwa pavhesi ya4 watiri kutaura, verse 4 to verse 8, vari kunzi I heard the number from Israel, from Gad, from Chichi. The 144,000 iva vavo ndivo zvakare vari kunzi the great multitude. Rega nditaure muchidimbu ndichiti bhuku raZvakazarurwa rine a lot of literal forms and styles dzarinotora pakunyorwa kwaro. One of them inonzi the audio vision pattern. Zvaakanzwa nezvaakaona. Because kana macherechedza panzi panapa verse 4, I heard the number. But verse 9, not after this I beheld, and lo, a great multitude. Ndakanzwa namba ichitaurwa nekuverengwa, asi mushure mekunzwa ichiverengwa ndakatarisa ndikaona riri boka guru zvakanyanya. Ndigai ndikupe mamwe maexamples anoshandiswa pattern iyoyo mubhuku raZvakazarurwa. Zvakazarurwa 1 verse ya 10, I was in the spirit on the Lord's day, and heard behind me a great voice as of a trumpet. Ndanga ndiri mweya pazuva rashe ndikanzwa kushure kwangu inzwi guru serehwamanda. Verse 12, I turned to see the voice that spoke with me, and being turned I saw 7 golden candlesticks, and in the midst of these candlesticks one like the son of man. Ndakanzwa inzwi serehwamanda, ndakatarisa kuti ndione inzwi, ndikaona zvigadziko zvinomwe zvemwenje. Saka pane zvaakanzwa nezvaakaona. Ndiyo yatiri kuti the audio visual pattern. Mukaenda pachapter 5 yaZvakazarurwa verse ya 5, and one of the elders said to me, weep not, behold, the Lion of the tribe of Judah, the Root of David, has prevailed to open the book and to loose the 7 seals thereof. Okay? Saka umwe wakuru 24, because Johana anga achema kwashayikwa munhu aigona kuvhura bhuku rezvisimbiso. Ani ndakachema because kwakashayikwa munhu. Kusvikira one of the 24 elders akauya akati, chirega kuchema, tarira, shumba yerudzi rwaJudha, yemudzi waDhavhidhi yakakunda kuti ivhure bhuku. Anokunzi hona shumba. But look at verse 6. Look at what verse 6 says. And I beheld, and lo, in the midst of the throne and of the 4 beasts, and in the midst of the elders, stood a lamb as if it was slain. 24 elders, one of the 24 elders akati, behold, a lion. Paakatarisa akaona a lamb. Zvaakanzwa zvichitaurwa naelder nezvaakaona nemaziso. Audio vision
vision. Saka apa ndopanobva panyatsotibatsira kutsanangura manje kuti ma-audio vision patterns of the book of Revelation anoreva iwo kuti zvinhu zvaakaona nezvinhu zvaakanzwa, mifananidzo yacho inogona kunge yakasiyana but ichireva chinhu chimwe chete. Inenge meaning ndeimwe chete but the symbol could be different. Saka the elder said, behold a lion. That's what he heard the elder saying. Iye akatendeuka, he saw a lamb. Saka the symbols are different, a lion, a lamb, but they all mean the same thing. They all represent Jesus Christ. Saka pa 144,000, he heard the number being counted. And then he beheld and saw a great multitude. Saka masymbols anogona kunge akasiyana but zvazvinoreva zvinhu zvimwe chete. Saka kana lion yaakanzwa kuti lion, iri lamb yaakaona nemaziso ichireva chinhu 1, then 144,000 yaakanzwa nenzeve is the same negreat multitude yaakaona nemaziso. Kana the voice which sounded like a trumpet yaakanzwa nenzeve iriye zvakare 1 like the son of man waakazoona nemaziso, it's one and the same thing. Then zvinoreva kuti the audio visual pattern of Revelation may give us 2 symbols but which mean the same. Saka musanyanya kutambudzika zvakanyanya vanhu vaMwari nenyaya the 144,000. He heard the number but he saw it was a great multitude standing before the throne. Saka musadzidziswe kunzi only 144,000 people will go to heaven. You'll never find a verse not 144,000 people will go to heaven. Aimo bhaibheri haridzidzisi izvozvo. Vanhu vachaponeswa vanobva kundudzi dzose nemarudzi ose nevanhu vese nendimi dzese havagoni kuverengwa nemunhu. Ndozvinodzidzisa bhaibheri. Mwari atikomborere. Amen.